Zimbabwe nayo Job Sikhala yazonetsa manje sezvamuziva kuti Job Sikhala ari foreign land ari kuwana treatment pamusoro pe-food poisoning yakaitwa. Yari kususpecta kuti aiwa ndakapoisoniwa nema-government representatives, ndakapoisoniwa nevanhu ve-ruling party. Muri Zimbabwe nawo yanetsa. Unoona Job Sikhala anouya panapa chichema-chema. Sara voendera mashoko ataura ndofanira kuti vasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Torambochana mabudhitsi anokupa pano paZM News Live. Nokuti munawo pano paZM aya anonyora achiti former member of parliament for St. Mary's constituency, Honorable Job Sikhala, is made startling allegations suggesting that government agents attempted to poison him. In a statement addressing the suspected poisoning incident, Sikhala did not mince his words, directly implicating government operatives. That was the work of those who detained me in solitary confinement, who are the masters of this man whose name you see here, asserted. These accusations shed light on the tense political climate in which Sikhala operates, where suspicions of foul play and retaliation run rampant. Domashoko ari yatoka panapa zvinzi aiwa Job Sikhala ari kuti aiwa ma-government officials anenge ndo akauya akampa food poisoning, amenopapi amenopa muhwina ipapo, asi ari kuyachema-chema chiti aiwa avakazomubata ndo vakazama kuda kumuuraya. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari yatoka panapa Job Sikhala ari kuwana treatment kuforeign land. Chibotudzai noti kudii pamusoro penhau iyi, pinai comment section medu, sanga no subscribe, kulike, noturn on the bell icon. Torambochana mabudhitsi anokupa pano paZM News Live.